kozvi azikuzwa ndiponi ndianiko igumbo mazira pazi watanati naye nezu ndochita kwatakasiya majira makambofamba mukati mematare mindo dzemunomadyira hongu kana kwete hanzi nasekuru makambofambawo here chero kwamunogara mukati mematare kana kumapostori ichokwadi hongu totokukwazisai kane maoko asingabati zvakanaka ichokwadi totokukwazisai kuti mukaita fuma mukati memaoko enyu chainongoita remangwana hapana ichokwadi ndepandapedzera nekukwazisai kuti makaberekwa mumusha mehurombo ameno ndini ndoganda tanga handizii ndisekuru here vatanga kuzvitsanangura makambozvinzwa yakambozvinzwa pamwe inini kwete kuzvinzwa mari mangani akatungamidzana ari mukati memusha wenyu wamwe achifanisa ono akati wandei saka hatidi kuzvinzwa uko hakusi kuichaita kuzvinzwa kwakuita kuzvionera pamwe pacho munhu unoti chechuka wotarisa kuona kuti musha wangu uri kuita zvokudini madzibambo ekwangu andakamatarisa mamwe acho akapera hawo kufa asi kuchine variko ende variko vanotaura kuti havapfumi kufamba hatifambe hazvigoni hatina kwatinoenda hazvigoni imi kana mada kufamba famba imika unaana baba vari mukati memusha wako waunopomhana nawo asi ichokwadi chaunotaura idi asi ini ndiri kurwadziwa matararasi asi kundinakisa unasoda vanhu vacho varipo ndo zvinoita kuti ina handidi huro iyo kuita kufungidzira unozobva ndipafafitira ndinoda kunyanya kunongedza munhu kuti iwewe ndiwe uri kuita zvakati ndo zvinhu zvandinowanza kuda maropanzo wambarume chitoka ndo zvinhu zvandinoda izvozvo handidi kunyaso munhu asikozvo ndechida kunyatsofara chaizvo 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 ndichiona munhu wacho aripo chitowa chii chinokuti azive kugara nemukadzi hanzi chii chinokuti azive kugara nemukadzi handisati ndaziva chitowa chii chinokusanganisai nehope muchirara nemukadzi wamusingazivi handisati ndaziva kuti zvinokonzerwa nei ko kwamunofamba kwese kwavakutsanangurire hazvisi kubuda havana kutaurira here kuti madzibambo ekwenyu akarumbei izvo zvinobuda zvino kana vachinge vakarumbira vanakomana nevanasikana mukati memusha mungawane here chakanaka mukurarama kwenyeni kwete chii chamungabata nemanje ekwenyu chamunoti nhasi chingafamba chikaendeka chitiwa chero netsvimbo chaiye yafapa tsvimbo maisiya hanzi rafa donzo hongu kana kwete hongu rafa nekungoshandiswa basi hongu chiona vanhu vakaita nhamo mukati memusha wangu ndiwo unotanga kuzonzi kwaitika nhamo uya kuno hongu wasvika iko koumira sababa uchimiramira uchinokorwa nesoka nesoka uchijiswa nekujiswa mutumbu mako munonzwa kufufutirwa neusanzwa kuda kudya pese pese makumbo achipisa pasapo musana haikona vakasakadzwa ivo vanogonewa vakabva vati hazvigoni chirega tiite kuti angoperera pakari pai zvino unenge uchiri murume waurayiwa hanzi donzo rikatyoka richagona kudonzo here kana kuti unenge wakuti chero zvanhasi kana chero nhasi rikanzwa nemukadzi unomudonzvani chero kana nhasi waona iwo watofa nei ndakafa kare neangu ndakamasiya kumarinda mapanzisa chito tiri kupanzwa une nhau nematare mukati memusha yekunetsana neukama hwako
unonetsana neukama hwako nenyaya dzatiri kukurukura panopo izvi. Mugonetsa munhu akatora akapinda muno akatora ndinhekwe iyi chigona mombe iyi akanoisa kumusha kwake, ini ndikauya ndikati gona mombe ndirangu imhaka iyi. Hazina sekuru, ndodati ndipataure ndipajekesa. Munhu akauya akatora gona mombe iyi atiti akanoisa kumusha kwani kwake. Sekuru uyo woti gona mombe iri ndirangu kai. Imhosva here. Kwete. Sandiro here rinorehwa neukama hwako. Hanzi sandiro here mashoko anobuda mukati meukama hwako. Iwe akazotidai, iwe akazotidai. Unopomerwa nemhaka dzausina kupara. Hanzi unopomerwa mhosva nedzausina kana kupara. Asi tambosangana nazvo. Zvasati. Kumabhuruku aita sei akungobatwa. Kurangarira. Zvino zvavasingakudiwe ukama hwako saka uchaita sei? Zvavanokudya sadza newe siku nesikati. Hanzi zvino zvavasingakudiwe ukama hwako zvavanokunyeya vachidya sadza newe siku nemasikati. Totokumbira kubatsirwa. Nekungwarisa kwako unenge uchinzi wakangwarisa chaizvo. Ichokwadi bongo. Ichokwadi wakangwarisa. Ko unenge uchida kuona zvinhu zviri kuitwa nevakuru sei? Kuri kutambura kunozoita kuti uone zvese. Zvino zvavari vana madzibambo vanenge vachikushereketera kudano saka uchaita sei? Ndochifambirwa kuda kubetserwa. Madzibambo ekwakwari? Aripo kwaGutu. KwaGutu? Wadi kuyana? Kana zvanzi vauye asi havatendi. Havatendi? Vanoti zvese zvakanaka? Havatodi kuzvinzwa. Vanoti manakizvo? Imi munomboenda here nedambudziko renyu kwavari? Tinoenda. Vanoti famba mega. Zvino kufamba wega kudai ndokupedza dambudziko? Kumusha kwacho kusina kusvipa? Kusina kutsvairwa vasina kutenda zvavakaita? Panotonetsa. Chinditaurirawo zvawafambira mwana. Chandafambira ndine dambudziko remwana ari kurwara. Saka zvino? Saka ndopandinochema kuti ndingakundawo sei kumwana ane urwere. Saka iwe zvawauya ipapa watoya nemwana wacho? Kwete, haagoni kufambika naye, ane urema. Saka ndazi ndimbouya nditange ndanzwa kuti Matare anoti kudini. Ane urema? Mwana? Musikana. Urema hwake huripo? Anga akakura musoro, agoni kudya, agoni kutaura, ava ne8 years. Anongobata mumaoko. Makore masere sekuru. Mai vake vari? Varipo kumba. Usingagoni kugara nawo mwanake? Hanzi mai vake varipi vakati variko kumba. Zvikanzwa usingagoni kugara navo zvakanaka. Varipo kumba. Panorema kuvanhu vevarume. Hanzi asi hamugare zvakanaka. Kureva kuti munogara muchinetsana kana kuti munonetsa. Ewe, hondo yemazingisi. Varume vanenge vauti vakadzi. Unoshanda here murume? Aiwa kwete. Zvino uite? Zvakatongondiomera. Basa unoda? Ichokwadi. Saka chekutanga ndichakukomborera nebasa ndikurapira mwana wako. Manje mwana wacho ndinomurapa sei iye asipo? Ndinogona kuzouya naye. Kuna ziwatadzani? Ndabvunzi ndipo tanga ndauya ndega. Unoriziva here kuti iri riri kuitika kumwana wako harina kutanga kuitika kumwana wako basi? Rari mhuri yese. Chikabva pane mwana uyu chinoenda pane mwana uyu. Mwana uyu achidai chinoenda pane mwana uyu. Vamwe vanongorohwa nezvinhu zvavasingazivi.
asi zviitwa kane madzibambo enyu. Ende futi iwewe kana kuri kwauri handitangiri madzibambo enyu mumba mako mawakaberekwa iwe ndo mune hondo dzese idzi mako mawakaberekwa ndo mune nyaya dzese idzi. Handizivi kuti ndinovapomera here asi ndo mune nyaya dzipi ndini ndatanga kukurevera nhasi kwete zvino muri kumusiyire mudhara iyo yangu da hatendi hatendi vanogona here kuuya kuno havabvumi vanoramba havabvumi kuramba kwavo vanoramba vachiti ndevechechi Joan Marange haidzi hachitenderwi Joan Marange iye vachiroya ndisiga Joan Marange wakaenda vakanga vatozototaura kuti zvese ndakaziya handizii hangu ipapo ndichavaona nerimweni rezuva asi ive ravafambira pano ndichakubasira notenda ndizvo ndichakununurira asi wozoya nemwana iyi ndichakupa mushonga yekuti uwo uzoshandisa asi wozoya nemwana upi ndibvunze ndiri pano mubvunzo chituba hanzi kana upaine chaunokwanisa kuda kubvunza kuna sekuru zvisiri zvavakuudza aiwa vabvunze zvenyu makasununguka kutopa mubvunzo vabvunze zvenyu makasununguka kuti sekuru chakati chine chasiyiwa nasekuru uchivabvunza vachikupindurai chandoda kutongobvunza kuti ko urwere hwoku vakahuita seko pamwana wangu iyeyo mwana akazvarwa akanaka mwanangu zvakazotanga akura ndipo zvese ndiri kuzviona zvo akazvarwa akadini zvake akanaka zvikazotanga adii ati kuri akura ndikakutsanangurira ndikati haasi ega atanga kudaro handizvo vamwe vane mutoo wavo yokuroyiwa kwavo mumwe nemumwe ane zvake zvekuroyiwa kwake asi ndezvapambuka zvomukati musha sekutaura kwandaita ndo zvazviri. Kana wada kuti ndivadzorere ayo zvakakusunungukira, kana wada kuti ndirape mwana zvese zvakakusunungukira. Nyatsosununguka ende uchasara uchisununguka zvokuti ndokumbira kurapirwa mwana. Kurapa mwana pamusoro changa akuru yatosiya pamusoro changa ndanzwa muchiti kune hombarume mwana wavo haasiri ega akaremara ndizvozvo. Ichokwadi. Vana vangani? Pane mwana womunyina wangu asi akatozoshaika mazuva apera. Mumwe akangowira mvura zvisinganzwisisika kubva atongofa. Saka zviri patiri nemunyina wangu. Handiti saka sei mazoya mega munyina zvevana tomboisa pasaiti imimi semukoma nemunin'ina nevamwe sei mazoti rege ndifambe ndega. Munin'ina ashayiwa mari ati mukoma achitanga yamaenda kana zvidi kwatogona ngozoita tese. Right. Asi makabatana zvenyu? Takabatana nemunin'ina asi vamwe hatina. Handiti aiwa ndizvozvo. Plus panyaya yemwana ndofunga kuti tichitaura parunhare makati ndoere nemwana asi mwana anonetsa kufamba naye nekuda kweurema hwake. Ini ndokutokupaiwo zano rekuti aiwa kana achinetsa madi kumbotanga mauya imimi mopinda mudare mozonzwa zvinenge zvabuda mudare kuti zvinonzi mwana aite sei. Hatina kuti siyai mwana asi takakupai sepfungwa yekuti nedambudziko rine mwana wenyu madi kuchiuya imimi mega sababa zvinenge zvabuda mudare kubva kuna Changamire ndozvomoteedza. Handitika enda tipachenesi papo kuti mozoti Robert ndiye akatisiya mwana wangu zvinezvi ndadzokera uko mwana akasonzina Changamire wamusirei. Asi ndaitoti kupanana mazano ekuti ndikubatsirei semwana anonetsa kufamba naye. Handitika aiwa ndatenda hangu Changamire. Nanhasi haasi nyore handizvo asi uchashingirira. Pane zvandichakupa kuti umbonomushandisira wozoshingirira kuuya nemwana upi. Inini kazhinji kacho ndinoda kurapa munhu wandinoona kuti uyu zvechokwadi chiri pari injerere dzisipo, kukura musoro chete iri, huru iri, zvakafamba sei, zvezvi tingabate mishonga ipi. Murupanza ungamwe mwana wenyu akura ane zera rekuti haangafanira kungasangana naizvozvo,
asi ndopandambokutaurira paya ndikati asi kakatanga kudai asi munhu nemunhu muchamenyu ane mutoo wake waanosangana nawo ikushereketerwa kupi mambonezwa nchitaura kudaro unganamata hako mwanangu ugoenda kuchechi tinoziva kuti musika vanhu ndiye musiki vezveisi asi panguva dzinozi imbofambira mwana wako wazvinzwa imbofambira mwana wako umbofambira basa kuti uende kubasa mwana wako iyeye mukufamba kwake ikoko neurwere hwake pada achada chekupfeka unomupfekedzei pada achada chekudya unomupei asi ini ndiripo mukubasira ini naRobert ndiripo mukubasirai pamatambudziko amafamba nawo vazukuru nawo yematambudziko ekuti kana ndakutaurirai kuti dzokai musi wakati imohodzo kwapera mwedzi 3 yakashata pada ini panda kuti dzokai musi wakati mwedzi 3 iyoyo yamatora iyoyo pada ndo pari kufa munhu nekuti hamuna kugona kukunda makurirwa nemhepo iya iwe uri nani nekuti wachimbidza kuiona tiregai ndiende asi wakati nonoke yako mwana wacho ndiri pandei chimonako asi ini changu nienda kuzonyatsokusa masiso akagara munhu tichitaura naye ndichinzwa kuti muromo wake unondidaira kuti handizvo inini chandinokutsanangurira ukaenda kune mukadzi wako munzi kuteti uyai nemwana nemukadzi wako misi ndo chinhu chandiri kuda ndine zvandida kuti nditaure pamusoro pemudzimai wako ndine zvandida kuti ndireve pamusoro pezinza rekwake ndiwa zvinhu tarisa kuti mai namwana vanogona kuchinjana kurwara urokupanzwa ndiri kuziva zvandiri kutaura nekwandiri kuenda hazvina kundichekera izvozvo zvimwe ndezvokumusha kwemukadzi wako zvimwe ndichazvisanangura urokupanzwa kuti zvanga zvakamira sei chii chaita kuti mukadzi wako asangane neizvi imwe imhepo dzisingadi kuti akaimba uchirohwa negokora senge vakavata futi nedhongi mumakusa anobvuma here kufamba mudzimai anobvuma pakanaka zvinokudzwa wazvinzwisa saka uri pano usati waakuenda kusvika ndakubasira pamusha pano pamusha penyu sununguka zvakanyanya handizvo sununguka zvako utambanuke uchimirira nguva dzekubasira nezvimwe zvandida kutaura pamusoro pekuvakaroora mazuva ano ndaakuti ndichidamburira ipapo makavamwe vari kuzopota vachiripiswa mukati memiri yevanhu ndaanzwa izvizvi saka ndaakuti ndichidamburira papi tozotaura hedu Robert wemakoha enda ane makoha chaizvo makoha akawanda akakura ane gomo kuda ane nhava nhava yakagarira yemagomba basi mana ini asi neniwo akasaunzwawo magomba kwandiri ini nditaura nani hapana nenda kunzwa kuti kwanenge kuri kuitiki saka tichataura zvimwe zvakati zvine zvandinoda kusanangura pamusoro pekwawakanoroora handizvo izvo zvaazvidizvi handizvo izvi ziya zvayo matambo munoendawo kwaMarangi ndakambomira nenyaya urwere ndokwandaenda kwaMarangi kune maprofita handiti tsanangudzo dziri kuti chi dzasingabudi idzodzo dzeurwere hwemwana dzinambobuda kana aiwa hadzina asi mukazobuda kwaMarangi ndopatakazotanga kudziwana tsananguro saka zvine chirevo chokwadi sei dzisiri kubuda handitozivi kuti nei zvazvisingabudi iwe uri mucheche maprofita aripo apa futi mwanangu ka munhu paitoita alright mwanangu ndichakusanangurira nevamwe varipo pakubasira mwana uyu kuti anga achirwara ndichakuudza kandakuta miromo yakambotaurika yawo enda
ndasira kupata. Mapadzisisa pataura nachakani. Pawapedzisira. Miromo wakamboinzwa wani kubva ikoko. Hanzi pakurwara kwemwana pane kutaurika kwakawanda nekunangana hongu pane kunanga paine mumwe chete uyu anga achizi asi imi hamuna here kuzonangana nevamwe vachinziwo pane zvavari kuita pakurwara kwemwana. Tarisati tanangana takangonangana pakafa mwana womunini ane urwere hwakafanana nemwana wangu. Ndo pakangova nekutaudzana. Ndati hauna kuzvinzwa here kunangana. Takazvinzwa. Kwacho kunotyisa mwana. Takazviona. Kwacho kunodini? Kunotyisa. Zvakaoma. Kukurukura hunyumwa semba rezikumusana. Saka ndiye muningina ashaya mari bhazi achisanoenda mukoma mubvunzo zvakamira sei. Zvakaoma mwanangu. Uri kuzvinzwa? Zvimwe zvacho handisi kukuputsira ukama asi ndichakutaurira. Zvazviri mamiriro azvakanyatsoti tsvikiti. Apa ndakukuti tsvaro. Ndichakuvhundunurira ugare uchiziva. Asi ndakuudza handina kuti endai munotemana nematemba. Handina kuti endai munotukana. Ukama mai ndi mai, baba ndi baba, sekuru ndi sekuru, ambuya ndi ambuya, handizvo. Zvauchajirwa wana wese iwo wakatariseiwo. Unozomuudza Robert zvandenda kutaurira. Pakanaka chana. Aisi matama. Ndokumbirawo ndine dambudziko ndine nyama dziri kukura kumasaidi ndisingazivi zvimwe dzoita semaduzu munhu anenge akatsvaya. Kumasaidi ndio makumbo Nechepapi? Makumbo ese. Kumarutivi kwese? Kunyaya dzatichakuvhundumira pana hausi kudziziva. Ikatozodziona mwana. Kune dzimwe dzekuti mangwana muona nechokwadi naMwari. Uri kuzvinzwa? Tichadzikurukura mamiriro adzakaita. Kuti zvakafamba sei. Iwe wakatsikiswa ndambokutaura kuti wakatsikiswa. Ndambokutaura. Ndakuudza kuti neakakutsikisa wacho. Izvi ndendazara izvi ndine mangani matatu. Ndendazara iwo zvino musoro wangu wakazara kudende kudai. Ndifana kutaurire kuti akakutsikisa indiani. Zvaifamba sei. Ende vanhu vacho vanyarika nezvino zvota mwanangu. Reka ndichasara ndichikuudza. Asi kana ndakuudza handidi munhu anoramba mukadzi, handidi munhu anovenga vanhu. Handi munhu anovenga kwana Tezvara kana kwana Ari kana kuhama dzako. Havanga muzuru. Handizvo. Zvakaivo mwanangu. Uri pano zvako. Kudzasira handireki. Ndinoziva kuti kazhinji mukaona tadeedzwa panenge paine dambudziko rinenge raitika. Mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti dambudziko ramuri kusangana naro semhuri yekwamukore idambudziko rei? Ichokwadi hafanika seni ndanetseka hangu mufungwa nemundangariro ndoda kuti ndiwane vanondibatsira. Riri kunyanya kundirwadza rakatanga pamunina wangu. Andoteerana naye. Akatanga mbereko yainetsa. Ndopakapiwa chipo chemwana mukomana ainzi Tapiwa. Mwana uyu akakurawo chose, akaberekwa zvakanaka. Asi akazoti nguva yekufamba yasvika mwana haana kukwanisa kufamba. Nguva yekuti agare zvazvina kukundika zvese izvozvo. Ndopatikatoona kuti mwana pane dambudziko. Isusu takararama tiri muchitendero chekwaJohani Marange. Saka kutenderwi chipatara. Saka indazviona zvakadai iye anonge ari kwaGutu nguva yese. Ndaizomudaidza kunzvimbo yekuno kuChifu kuti aende kuchipatara tiita zvokubira sezvo chitendero chakachisingatenderi. Achibayiwawo majikiseni. Asi hapana chakachinja. Mwana akangokura aine hurema. Takazama kufambawo kune vanobatsirawo mapostora. Zvaingonzi dambudziko riri mumba menyu. Uyai nevabereki venyu tibatsirane. Sevabereki vari muchechi yechitenderi singatenderi kuenda kune mamwe makereke. Havana kuzvibvuma. Mwana akazosvika ava ne12 years. Mwana akazosvika rimwe zuva baba vake vaitogadzira mota vari panze pedho, mwana ari mukati meimba. Asi aingobudisa manzwi, ainzwikirwa kuri asi anga asingakwanisi kutaura. Asi aitaura kuti baba ndoda kubuda panze, baba ndoda kubuda panze. Saka baba semunhu akanga ari busy.
vakabva vangovaraihwa kwechinguva chidiki kwe 10 minutes chaidzo. Mai ndipo vakazopinda vakaona inga mwana zvaangotira bada ari kubuda furo mumuromo. Ndipo vakadaidza baba ndokumanyira mumba muya. Mwana angotira bada kuchamuzuza hapana zvakabatsira, mwana akasvika pakushaika. Paavigwa vanhu veukama vakauya, mwana afushirwa. Ramangwana vanhu voenda kuguva, vanhu votendere vachida kuona kuti guva rakamira sei. Takaona paine mwena wakangochiratidza kuti kudzira pasi. Ndakabva ndaudza ndakatoona kuti baba, ko mwena uyu chii chiri kuitika apa? Zvanzi igurwe iri. Igurwe irori? Zvanzi wamwe chikurwe ichi. Wobva ndatonyarara. Saka azvokaramba zvichingoninetsa. Mwana apedza kuvigwa, takabva tagara dare, munin'ina achirwadzikana kuti mwana wangu haangafi nenzira iyoyi. Akati kuna ana baba tadi tambofamba, mafire mwana haana kundifadza. Vamwe vese vakawirirana nazvo, asi baba vangu vakati kwete, kufamba kune zvakuchabatsira here pamwana atofa. Vamwe vakatoreza imwe point yekuti aiwa, mwana weuyu futi zuro unoyu akafira mumvura. Makafamba here? Hatina, tongoti rufu rwaMwari. Saka matambudziko akabva angoramba achiwanda pamunin'ina wangu. Saka takafamba hedu. Patakafamba vakati inda munouya nemunhu wamasiya kumba iyi kuri baba vangu vokundibereka. Saka takati kwazvikwanisi here kuti tinde nemikoko munotaura nehasha dzina baba venyu handikwanisi kusvikako. Imi ndaya munotaura muye navo. Saka vataiva navo vese vakabva vatya, havana kundokwanisa kundoudza baba kuti muri kudikwa kumatare kwanzi uyai kuno titaure nyaya yekufa kwemwana uyu. Kusvika pari zvino shoko havana kutoriziva. Vana baba vamwe vanin'ina vavo vakatya kundovaudza. Ininiwo ndine dambudziko rotondishungurudza kuti ndoda kuti mhuri yeZimbabwe mandibatsirawo. Ndine mwanawo, munin'ina wangu anga ane mwana achirema, ini ndakabva ndaberekawo mwana achirema. Akaberekwa zvakanaka mwana uyu, asi nguva yekuti achigara yakasvika, mwana haana kugara, kukambaira haana. Saka takabva tatona kuti pane urema, haakwanisi kutaura kana kudya, asi mwana weiko zvino ava ne8 years. Saka ndo dambudziko riripo. Patinofamba vamwe vanoti uyai nevabereki venyu tokwanisa kubatsirai. Tondoudza vabereki vanoti inini munoziva chitendero chandiri, ndiri muchitendero chechipostori, handitenderi izvozvo, imimi batsirwai. Aiwa, muri kudikanwa imimi kuti muvewo. Onzi ini handibatsiri, ini ndogoita sei? Ivo vanobatsira ngavabatsire vana vaite zvakanaka. Saka ndo dambudziko rana ndoshaura kuti ndodi ndakangogara nemwana ndiri ngofamba hangu kuzvipatara, asi zviri kubatsira panguva ino hapana. Ndingati ndo dambudziko randinaro zvangu. Ndoda kukudzorerai kumashure. Mati anokutevedzera ndiye akatanga kuita mwana akaremara. Ndingada kuziva kuti mumhuri menyu imimi makambenge muri vangani kubva pakutanga? Mumhuri medu tiri vakomana varipo 4 nevasikana 2. Saka madzikoma aripo 2, inini ndine wechinamba 3. Iyeyu ane dambudziko uyu ndiwe chinamba 4 kuvakomana. Ndo zviripo. Todzokera pakaberekwa mwana, ndinovimba kuti vakoti vane zvavanotarisawo pamwana zvekuti vanogona kuti mwana achitori mucheche votogara vataura kuti utaona mwana ane dambudziko rakati, vamwe ngavauye kana kunana physiotherapy. Kune zvakasiyana siyana zvinoitwa kuti vana vabatsirikane kana vaine urema hunenge hwaonekwa vari vacheche. Mwana uyu akanga aitwa zvese zvakaonekwa kunzi haana dambudziko raainaro here? Ichokwadi, semunhu akakurira kuchitendero chakanga chisingaendi kuchipatara, ndakatozotanga kuenda kuchipatara ndaona dambudziko remwana wangu iyeyu. Akangokaruka, tikangoona mwana zuva roira mwana atozvimba musoro. Zimusoro ranga rakatokura muviri wese. Ndo patikatotangira kumhanya kuchipatara, takabva taenda hedu kuchipatara, mwana akandooparetwa, akaiswa mushini wokudhirena mvura uyawe. Saka musoro wacho panguva ino wadzikira. Asi mushini ari kurarama ake anawo uri mukati memusoro. Matsanangura mukati zvonizvo mwana uyu atsakatika, handiti makagarawo pasi semhuri kuti chii chakonzeresa dambudziko iri mushure mekunge maona zvinoshamisa paguva rake paine mwena? Mafamba, handiti vanoshandira vaivai vakati tsanangudzo chii chakonzeresa izvi zvakazonzi baba ngavange varipo? Havana kukwanisa kutsaunangura, asi vaingoti zvinoda baba venyu varipo. Asi dambudziko randiri kuona mungatsvaga yenyu varoyi, asi dambudziko ndiri kuona riri mukati memusha menyu.
ndo matauriro avaita. Matsanangura mukati munin'ina wenyu akanga aine mumwe mwana futi akanga abva kushaya ndizvozvo? Ichokwadi. Chii chakaitika kuti mwana uyu azoshaya? Mwana vakanga varipo nemukoma abva kubasa kwaanga shanda kukwekwe. Vakanga vachirova zvitina. Saka zuva rakanga rakuda kundovira, uyu akanga aine mwana mukomana uyu anga akaremara, ndiye aitotamba naye nguva zhinji vachingoswera vese. Saka mai vakavasiya pamba, mai vachienda kuchigayo. Saka mwana hatizivi kuti fungwa chizvi zvakaitika sezvo iye ndiye aingogara naye nguva yese. Saka mai vadzoka vakabvunza kuti ko mwana ari kupi kwandisiri kuona. Saka mamusiya kupi? Anga chingova pamba ipapo. Saka yakavabata kutsvaga kuti mwana aenda kupi. Kusvika kwasviba vakatozoita zvokuvheneka netochi vachitsvaga ndokuona inga mwana ari mumvura atofa nokuti pamba pacho paido nechikova. Ndo zvakaitika. Mwana uyu kashaya wekutanga tisati tasvika kune wamakazoita imimi, ane here rubatsiro rumwe rwaakawana runopiwa kuvana vaya vanenge vakaremara? Ichokwadi, rubatsiro rwakawana ndewe wheelchair ndo rwakangowana hake. Dambudziko raitika rapfuura, imimi maakusanganawo futi nesemudambudziko iroro. Makazvitarisa imimi, chingava chii chiri kuitika mumusha kuti panofanira kunge paine mwana akaremara? Ini panotondinetsa kuti nditi zviri kubva kupi, chingava chii, asi ndiringonetseka kuti vabereki vangu nemhaka yaiko vasingadiwo kufambawo neni sezvo dambudziko iri rakakura. Ndo panongondinetsawo ipapo. Iko zvino munin'ina wenyu ari kupi uye ari kuita nezvei maererano nedambudziko iri, nekuti chava chiitiko chiri kuramba chichiitika mumusha. Iko zvinezvi dambudziko ndimiwo maakusangana naro. Sana baba, ndikatiko zvino handipana nababa varipo, ndimi ana baba muchasara muripo. Muri kufungei nedambudziko riripo? Ndingati patakafamba munin'ina aivapo mushure mekunge paita nhamo iyoyi. Zvakatonzi kwatakafamba iwewe ndiwo wakuda kutoti uende pamba paurigara ipapo pakatoshereketwa zvekuti hapana nguva unogona kutokwirawo. Saka munin'ina wangu mushure mekunge anzwa izvo zvakati pano handichagari. Pakangobva vanhu parufu akabva atosenga twake achienda, zvokuti vabereki vekubereka vatozivi kuti ari kupi mukomana iyeyo. Vabereki patakabvapo vana baba munini nanani vakandonzi endai munoudza mukoma wenyu muuye naye tigone kubatsirai padambudziko iri. Kubva patikangobva pano anobatsira hapana akazomboda kutaura nemumwe, zvakabva zvangoperera ipapo. Matsanangura mukati ana baba munini vakanga varipo vakanzwawo nyaya ichitaurwa kunzi endai munouya nemukoma wenyu. Chii chingava chakaita kuti vatadze kunosumudza mukoma wavo? Vanoziva mukoma wavo ari munhu ane hasha, saka vari kumuzeza. Ndo maonero andakazviita. Ko madzibaba vemweya ava vaona dambudziko vari kutyawo hasha idzodzo dzingangova hasha chete here kana kuti pane zvimwe zviri kuseri zvamunofunga kuti baba nei vatyisa munhu wemweya? Ini panotondinetsawo ipapo nokuti vakati kana varamba mukandovaudza dzokai ndiite zvandinoita. Saka handizivi kuti vari kutadza, ndozama kuvaudza kuti ngatidzokere, asi ndiri kuona vamwe havasi kugutsikana kuti pamwe zvingava zviri mumhuri medu. Ndo maonero andiri kuzviita hangu. Kureva kuti mabva kunzi zvonizvo kana vakaramba mudzoke, hapana rimwe danho ravakazosumudzawo sana baba kuti no, kuti tigadzirise dambudziko riri kusangana nevana ngatifambei takadai? Hapana rimwe danho rakazotorwa kubva ipapo. Tochiuya pamwana wamuri kutsanangura kuti makazoitawo mwana akadaro. Mwana uyu matambudziko ari kusangana nawo matambudziko akaita sei? Muri paurwere. Mwana uyu panguva yapfuura aiti kana makagara aigona kungogwina kutandadza kana kuti aigona kungoridza rimwe zimhere ototanga kugwina achitaridza maziso mudenga, pozoti pava paya undopowo dzikama otanga ke kufema zvakanaka. Saka ndo dambudziko riri kuitika pamwana iyeyu. Nokuti haana chaanokwanisa kuita, anongova munhu ari pamaoko, kana kudya hakwanisi kana kugara hakwanisi. Apa munhu ava munhu mukuru, saka zvinhu zviri kutiomera kuti uinde kupi, kubasa kupi, unoona kuti hazvigoneki kana mungasiya mwana iyeyi nani. Saka ndo dambudziko ratinaro.
Ndanzwa muchitsanangura muchiti makakura mukereke Johani Masowe ndizvozvo? Johani Marange. Mune here rubatsiro rwamakambotsvagawo kunana mazvikokota vechirungu andingati vakoti since chechi yeJohani Marange isingaite zvekuenda kuzvipatara? Ichokwadi panguva inei mwana ari kuenda kunana kuchipatara ari kubatsirika nake pane maexercise nekubayiwa mamwe majekiseni. Ichokwadi. Ko pane akanga ari wekutanga wemunin'ina wenyu uya aikambokwanisawo here kuwana mukana wekuti aiendeswa kuchipatara achienda achinotariswa kunzi chii chiri kunetsa? Ichokwadi, munin'ina wangu semunhu akanga ari muchitendero ndaitomudaidza kunzvimbo yokuno kwandiri sezvo aitya kuti akaonekwa nevamwe vakuru kuti ari kuendesa mwana kuchipatara aizodzingwa kuchechi. Saka aitouya kuno aiteta akavanda achiendesa nemwana kuchipatara iyeye. Saka kuchipatara akaenda aindobayiwa majekiseni kuchipatara chekuchivu. Kune vamwe vangangodawo kuziva kuti chii chinokonzeresa kana kuti chii chisingadiwe kuchipatara kana uri muchitendero chekwaMarange? Handizivi kuti nemhaka vachiti tisaenda kuchipatara. Asi vanoti hatitenderi zvese tinobatsirana muno, kana waenda kuchipatara unenge watorashika pagwara rekunamata. Mamuka makusiyeni ndakudzorerai kumashure pamakaenda kunotarisa pakaradzikwa mwana wemunin'ina wenyu, maona paine mwena uyu wakanga wakaita semungakwanisa kunyatsotsanangura zvakaita kuti mimi mukani kuti nhai baba chii chiri kuitika paguva? Mwena uyu wainge wakangobowoka uchita semwena unopinda kana kuti magange mukange uya wakandoti kurei. Saka ndo pandakaona chingava chiitoza kuti paguva ndozvamengi muchitarisa kamuchitenderera kuti hapana chimwe chakaitika here. Saka ende kangosangana nechiitika ichocho. Pano maudza baba kuti baba tarisai mune pane mwena uri apo uyu, zvinhu zvisina kujairika. Handiti ndinovimba futi kuti vanhu pavanomuka vachinotarisa panenge paradzikwa mushakabvu wavo vanenge vada kuona kuti hapana kuitwa mashiripiti here kana kuti zvinhu zvisingatambirike. Ivo baba makambovabvunza here kuti baba muchiona tamuka makuseni kuenda kunotarisa patakaradzika mwana tanga tiri kutsvaga zvinhu zvakaita saizvozvizvi, imimi mobva mati ngatisafambei. Nemhaka yei imimi baba musuri kuda kuti tifambe isusu taona kuti pane zvakaitika paguva remwana? Pandakaona ndakanga ndiri pedo nababa munin'ina wababa, ndo pandakavatendekera kuti onai mwena uyu. Saka ivo vakangondivhara, yakangoita sekuti inyaya isina nebasa, haina kutozopinda mudariro kana vamwe vana kutozviziva kuti pane zvaonekwa paguva. Asi chakazoshamisa patakaenda kune vanobatsira, vakasvika vakataura chiitiko chatakaona ichocho kuti mamuka paguva mandoona mwena, patoitwa ushereketwa munogona kutopera mhuri yese nechiitiko chamaona ichocho, gadzirisa zvinhu izvozvo. Vana baba vakaudzwa, vana baba munini. Vanzwa nyaya iyi kuti pane ushereketwa wakaitwa, handiti sana baba, handiti chakanyanyovatadzisa ivo kuti vanzwa nyaya yakadaro vobva vabvunza madzibaba yeye kuti dambudziko mariona hongu kochitibatsira iri pere chii? Handitozivi kuti chii chinoita kuti pane anopedza simba here. Zvakangoita sekuti zvinhu zvina nebasa, chero kubva patakabva pane anobatsira hapana akada kutozombotaurana nemumwe panyaya iyoyo zvakaitika, zvakabva zvatongoperera ipapo. Matsanangura mukati mune mumwe futi mubatsiri wamakaenda mukanoona after mwana abva kuradzikwa akataura kuti iwewe achinongedzera munin'ina wenyu pamba pauri kutogara pane ushereketwa hwakaitwa zvokuti unogona kutoteera. Makambomubvunzawo kuti ko zambuko racho hamusi kukwanisa here kutipa? Akati chii? Iye akati uyai nababa kana kuti mozodzoka tigone kugadzira kuti musasangana nedambudziko iroro. Saka nenyaya yekuona kuti vabereki vakangoramba vangotizi, akaona kuti bodo ndogona ngofira pamba ipapo, regai nditongosumuka ndiende chiri kwandananga. Iko zvinezvi vana baba vakaenda vachida kunosumudza baba venyu vakatadza, imimiwo sababa varipo, handiti ndiapiwo mamwe matanho amuri kutorawo semubereki ane mwana kuti mubatsire mwana? Ndiri kutotambudzika, ndiri kutoshaura kuti ndingawana kupi vangandibatsirawo, vemwe yakana chero nokuti indatotambura ini.
ndiri kungofunganya unogara uchingochema nguva nemusi wakatarisa mwana achirwadzikana saka zviri kutongondishungurudza. Kumachechi ndiri kuenda asi vanongoti haiwa zvinoita musamanya zvaMwari hazvidi kumanya saka ndiye ndakangomirirawo hangu. Asiwo vakatarisawo dambudziko vemweya ivavo vari kuti chii chakakonzeresa kuti mwana ambenge azvarwa akanaka zvese uzongomuka achinzi azvimba musoro haachatogona kufamba atoremara? Vanongotaura kuti hondo dambudziko riri mukati memusha wenyu asi dei maigona kuti muungane semhuri maifamba maigona kubatsirikana. Saka ino vabereki nyaya kuti tigone kufamba baba vanoti indakakurira muchitendero moda kutondihedhusa izvo itai mega ndo dambudziko ratinaro. Makambozama here kupotera nekuna amai? Kuna amai mushure mekunge mwana wandinaye takatovadaidza tikaenda pane mumwe mubatsiri zvikanzi amai endai munouya nababa tigone kukunda dambudziko iri. Saka yainge iri nzvimbo yekuchifu. Mai pavakangonzwa mashoko iya vakabva vangoenda zvachose havana kuzombodzoka. Makazomboteerawo here kuti amai tine dambudziko riya ratakafambira ramakasumuka panapa muchiti muri kunotora baba mava papi? Takavabvunza vanongoti baba venyu munovaziva chitouya mutaure navo. Saka ndogoti aiwa ini ndingazonzikwa nababa here muchitadza kunzikwa naivo baba. Saka yakangosara yakangodaro tiri kungoshaura kuti tingawana sei rubatsiro. Muzuva ranhasi toti kune vanoda kubatsira vanokubatai papi uye rubatsiro rwamuri kutsvaga rwakaita sei? Kana kuri kuti pane zvinonetsa zviri mukati memumhuri zviri kukonzera kuti tibare zvirema nekuvawo varombo zvatiri zvinezvi, ndongokumbira kuti dei vagona kutibatsirawo zvigone kubviswa zvinotitambudza zvinotishungurudza mukati memusha. Ndo zvandinokumbira hangu. Mamwe matambudziko ari kukutambudzai mumusha ndeapi? Chawabata chese hapana nokuti mushure mekunge ndine chimota chandakatengawo ndichiti pamwe ndingagona kufamba nemwana ndichinda kunobatsirwa ndisingatamburi. Achina mbeta mwedzi chakabva changoti chafa ipapo. Ndongofamba kune vanobatsira ngoti ndezvekumhuri kwenyu zvakakura. Saka ndoshauri kuti chandingaita chipa upenyu chaiko. Saka ndo mamwe matambudziko andinawo hangu iyaya kuti chaunobata chese hapana chinobatika. Nasi uno tasvika kuti muchiti mwana abuda naamai vanga vachienda kupi? Mwana ane mapepa akanyorerwa kuHarare avakamboenda nawo kwaGutu ari kunzi aende kuHarare. Ari kuda kuti agone kutsvagirwa chikoro chokuti angagona kudzidziswa sezvo haana chaanokwanisa kuita. Saka ndokwavafambira kumasvingo kuti vandowa kumahofisi kuti vangawanirwa chikoro chokuti mwana angaendawo. Kuti mwana aende kuchikoro zvii zvamungada kubatsirwa nazvo? Pane zvese ina handina chandinacho ende ndiri kutotya nekuti vanoti kana waenda kuchikoro munofana kubvisa chimwe chikamu chemari kana awanirwa nzvimbo. Saka pakutondinetsa umwe anogona kuiwana nzvimbo. Saka ndozvisumudza sei ndine vamwe vana vari kuenda futi kuchikoro uko. Uyu futi anoda mari. Saka pakutondinetsa kuti ndozozvikunda here ndisina kana chandinacho kudai. Kune vanoda kukubatsirai vanokubatsirai panhamba dzipi? Nhamba dzefoni ndinadzo dzinoti 0777 593354 ndidzo nhamba dzachona idzodzi. Zvii zvimwe zvamungada kusiya zvichida pamwe baba venyu vachaona chirongwa chinechi zvamungada kuvasiyira kuti vatsudunure moyo wavo kana zvichida vachifambawo nemi vofambawo nemi kuti dambudziko riri kukunetsai kana riine solution riwanikwe richibatsiridzwa? Ichokwadi nekuti zvinondirwadza ndezvekuti vari kungokoshesawo kuti chitendero hachitenderi kuti tifambe asi nhamo ndiyo yatinayo vana vavo vari kutambura uye vanganamata sei ivo vana vachingotambura kudai. Saka ndingoti dei vagona kunyorovesa moyo wavo kana naana baba munini vakangosiya nyaya yakangohengeka kuti dei vagona kudzora moyo vandotaura nemukoma wavo tagona kufamba tabvisirwawo zvinotinetsa mukati momusha. Ndo zvandingangotaura hangu. Asi mimi muchitarisawo chii chiri kuita kuti mukataura kuti baba one matambudziko atiri kusangana nawo woita hasha imimiwo nepfungwa dzenyu muchingozvitarisawo nezviri kuitika munofungidzira kuti chii? Ndinoona sekuti pamwe vane zvavanoziva ini nokuti nemhaka ye vachiramba kwese ikoko havafari here kuti vanavo vadzukunurwe kana pane zvinonetsa. Nemhaka ye ndoona sekuti pane zvavanenge vanozivawo ini mukuona kwangu.
toti vazobvuma mobva maona dambudziko vasiriwo vari kukonzeresa zvichidawo pamwe urwerewo hunenge hwangopinda mumusha, muchazoyanana navo sei? Hatina chatati tataura navo chakashata. Panongotirwadza ndepekuti sei vasingadi kuti vafambewo nesu. Hatina kana kumbovapuma kana kuti titi tavataurira chipi chakashata baba vedu. Ichokwadi. Zvino munin'ina wenyu anenge akazosununguka here akanzwa kuti no, pane munhu ati anokwanisa kutibatsira, since iko zvino muri kutsanangura muchiti hamutozive kana even vabereki kuti ari kugara kupi, akatiza tsanangudzo dzaakanzwa kuti pamusha pakagadzirwa. Ndinoona sekuti anofara. Nhamba dzake ndinadzo, ndinomufonera kuti pane vanokwanisa kutibatsira. Ndo zvatiri kushuvira tese kuti dai tagona kuwana vabatsiri vechokwadi, vasiri vamwe vaya vanongotitorera mari chabuda hapana. Saka tingatofara tikawana vanotibatsira mweya nemuzvokwadi. Aiwa, ndinotenda zvangu vaMukuru tsanangudzo dzamapa dzematambudziko amuri kusangana nawo mumhuri, ndichivimba kuti muchawana rubatsiro runokubatsirai. Ndinotenda dai Mwari vapindira tagona kuwana vanotibatsirawo, ndinotenda hangu. Mhuri yeZimbabwe ndinovimba kutsanangudzwa kwavaMukuru makunzwa nematambudziko avari kusangana nawo, kuti mumhuri mavo muri kuramba muchiberekwa vana vakaremara. Vatsanangura ivo vakati zvakatangira muimba yemunin'ina wavo, akabatsirwa mwana wake, akanzi mwana uyu zvese zvakanga zvakanaka, asi pasina chinguva vakazoona kuti mwana akatadza kugara, akatadza kufamba, uye akazofa zvisina tsarukano. Ende abva kushaya, pavakaenda kunotarisa pakaradzikwa mwana uyu, vakaona paine mashiripiti aiitika ipapo. Vari kuchema mhuri yeZimbabwe kuti kana kune vanokwanisa kubatsira dambudziko iri, ngava vabate panhamba dzavashedzera idzo dziri kubuda paskrini, kuti vawanewo kubatsirikana dambudziko ringe riri rinopfuura. Zita rangu ndinonzi Frank Weseri, ndakamirira Zim News Beat. Tinoda kutenda Eliza akatibatira mushini tichiti chisarai.